Working with, and I don't know, maybe you want to have a word with them. Hi, how are you? Can you smile? Listen to us together. Can we sing together? Can we sing together? Yes. Ezvimwe zvitamu Kadoma kubva kunoshita video Maranatha group of schools Christian schools video yamanje ikaiti mhanye ku high school tokubata ku high school yacho iri muHarare District Kadoma. Bye bye. Maranatha Christian College. Maranatha pedza shooting yedu. Chikoro chese makii kuti yavo featuring our doing artist Dorcas Moyo. Mungozvionawo simbi dzebasa idzi. Tinadzo quality nezvikoro kuti naMwari vanenge vachitizarira kana kushanda nezvikoro zvakadai. Chibasa racho rewana. Subscribe Sony Alpha. Zvinhu